Blessed Dara Mutlanga panguva inoi ari kuzivikanwa kuti akanga ari behind the bars nekuda kwemhosva yasina kupara. Panguva inoi toona kuti right now aspenda 72 days ari in prison. Panguva inoi oita hero nyika yeZimbabwe just because nyika yose yakazoziva Boomshogeza nekuda kwaDhara Mutlanga. Ari kuonekwa panguva inoi kunzi last night he held attended a event yekuEU in Zimbabwe yatoona kuti nyangwe nana ari kuNelson Chamisa vakanga variko. Sana veda mashoko anobuda nyorwa panapa remember subscribe like on the bell icon. Tipinda pahindi ari kuNelson Chamisa yeX anoda chiposta iye pamwechete ana Dhara Mutlanga muri kuona uyo obuda nyora chiti a happy moment. It was such a good time and a happy moment to meet with the persecuted journalist Dara Blessed Mutlanga at the EU in Zimbabwe event in Harare last night. His passion for credible and responsible journalism is so solid and infectious. #Free Zimbabwe, #the new. Thomas Kwamdotokopana Padar Nelson Chamisa to note is also happy and is affirming good vakomana vana Dhara ava ndo majournalists ari professional vatuna kuti havanei nekuti vachazosungwa kuti vachaita sei vangomirira chokwadi. Chitiko chokuti nyika yese yakaziva ikaona kuti vana Dhara Mutlanga panguva inoi ndo vari kuonekwa kunze ndo vari kuda kuisa change nyika yeZimbabwe vachibetserana pamwechete naAri Nelson Chamisa. Kunyange zvavo vanotaura zvakasiyana siyana vachiti vana Ari Nelson Chamisa these guys havadi kuleader from the front, havadi kuenda pachopisa, but panguva ino tiona Dhara Mutlanga ndiye the current aripo anoratidza kuti this guy akanyatsa kumira nemacitizens, akanyatsa kuleader the voice raBoomshogeza, akanyatsa kudeliver the news yanga nana Boomshogeza yezvigananda nema 31st of March protests. Zvitiko zviitika munyika yeZimbabwe panguva ino. Todze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi nekuriliziwa kunoitwa Dhara Mutlanga. Pinda kumesection medu mafungiro enyu, subscribe, like, turn on the bell icon.